Nelson Chamisa azinatsokuya kabuda pachena akataura kuti munyika yeZimbabwe muri kuvhailetiwa human constitutional rights noda kwokuti aiwa vakomana vana Chamisa Timba zvari kuitiwa hazvina kunaka, vari kunyasa kunyimiwa bail but iri right yavo. Saka pinda mashoko ataona Nelson Chamisa undibva subscribe like wotina on the bell icon. Noti pinda mzimu aya vanoposta mashoko akataura paino pakanyora achiti the courts as guarantors of rights and liberties. The courts are the custodians, guidance and guarantors of justice, the last bastion of our collective dignity and sanity. Courts are entrusted to uphold fundamental rights and freedoms. When they lose their independence and professionalism, they inevitably fail short in this duty. And when they do so, they inadvertently surrender the frontiers of justice, rights and fundamental freedoms to beasts who cannibalize the innocent and feast on citizen liberties. Ndo mashoko ndakona Nelson Chamisa achiti aiwa zviri kuitika munyika yeZimbabwe kuti aiwa vanhu veopposition kana vese valoya kuna Nelson Chamisa mukanya kutarisisa vari kubatiwa vachikepchiwa, and then after that obva wati nevabail ariko achiti aiwa macourts kana kuti panapa the courts as guarantors of rights and liberties ndo vanofanira kuto executa marights evanhu, but ndo vakutovaviolata, vari kunyima vanhu bail, vari kuramidza vanhu kupinda mukoti kuti vapuwe mutongo wavo, vanhu vanotongwa vari kunze kwejere. Ndo mashoko andakona Nelson Chamisa. Saka tona zima ainokomenda ichiti Chamisa's words underscore the gravity of the situation, emphasizing the importance of upholding constitutional rights including the right to bail. Ndo mashoko anokomendiwa nezimu ai. Sachimbotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi, pinai comment section medu mutudze mafungiro enyu, subscribe kuleka chinotina on the bell icon.